Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadii chera? Ndiri right muri seishumba. Aiwa shumba iri kudzova zvayo. Ngiyalibingelela mhuri yeZimbabwe sesihlangane phela kwelunye uhlelo ibizo lami mina nginguChiera. Hongu mhuri yeZimbabwe ndofunga munotondera paya tichikupai nhau yevana vakafira musango vasati vatorwa mapfupa avo kuenda kudzimba dzavo. Nhau yatauya nayo nhasi ndingangoti continuation, asi comrade vari kutaura nezvavo zuva ranhasi vanga vasiri pahondo iya avawo vakafira kune imwe nzvimbo iri muchesa. But shumba unoziva kuti chii? Wakamboenda parufu ukasvika parufu onzwa vanhu vechitaura nemunhu kuti amufika tachimuda chii, vanhu vochema zviya zvokuti unonzwa nekuda kuchema so but usingamuzivi. Munonzwa kuda kuchema here Chera? Shumba samhuri yeZimbabwe namhlanje sibele continuation ya last time lapho esasikhuluma khona ngolomvanya I think la ayibona imhuli yana esithi kule nyoka yafika yaluma iqhaga wawungazwisiseki khaya ngani labo babengazwisisi ukuthi kuyini okwayenzakalayo, kuyini okwayenza ukuthi inyoka iziluma iqhaga. So i-continuation yangikhona namhla sibuye safika sibile emzini wangikhona. Tingati nyaya yatisvitsa pano sekutaurwa kwazviri kuitwa naChiera ndiyo iya yatakambokurukura nezvayo yenyoka yekuruma mukombe. Makaiona zvakare nauyoyo ikasvika kudarira mambo matope. Asi nhasi uno ndo yatasvikira pano, asi nhau iyo isati yatangwa pabva patangawo imwe nhau inova ndiyo yatakukupai. Tinoda kupa zvakare yambiro kune vaya vanogara misodzi iri pedo kuti aiwaka musacheme. Ndamboona Chera vambotiza vanga vasafirime. Ndaona kamera yayega nhai Chera. Munozviitirei? Ndichakudza kana tapedza program. Ndaona ndandega ndatozobata hangu imwe kamera ndaona kuti Chera havachisipo nekuda kwemisodzi, nekuda kwekuchema. Asi havasi Chera vega, ndaona vanhu vakawanda zvaitika zvacho zvinorwadza. Naizvozvo regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kuzivisai mhuri yeZimbabwe, chirongwa isati chatanga ndechekuti mumusha matapinda umu takukutaurika nekuti tine background information yezviri kuda kutora nzvimbo. Muna gogo varimo, gogo ava vaisvikirwa asi mudzimu wakazotandaniswa kuti ubve pavari nekuda kwekuti vanhu vanga vakuvati vakashata. Asika izvi zvakaitwa nevaya vaibata kuitira kuti vachitya kuti vangazofumurwa. Naizvozvo gogo vamuchange muchiona avo ndigogo vaisvikirwa kare, asi nemhepo yasekuru pavasvika vabva vadzosa mudzimu wagogo zvakare. Saka zvisazokuvhiringidzai kuti chii chiri kutora nzvimbo.
Chiko chitaura. Ndiwani. Andikwanisa. Ndini. Haukwanise chini. Taura. Hey, taura nemepo yenyi. Kudzeka zvacho zvikunetsa. Handiyo iyi. Ndiudzei kunetsa. Ndianiko? Hani. Joani baba. Joani zvautaura. Baba wapi? Baba wapi? Baba zita lake. Taurai. Baba wacho ndianiko zita lake tu. Taurai. Mama ndikachembere kati. Taura. Zita. Ndiani baba? Joani. Uchibona Mungu. Taurai zita lacho kuti ndini baba nhengi. Kuti vakira musha. Taurai kuti Durai muenda apa. Iwe mwana wakuzva. Handidi. Handimanikidziwa kupiwa musha wako andisingazivi. Durai. Chiko. Baba wakabata mukati womusha uno. Akatora mashiro. Taura zita rako iwewe. Taura zita rako. Hatuziwe bai uyo. Iwe. Taura zvedu zvichikore chaizvo panapa kuti ndini nhengi. Rekeza chinzwe. Amunana. Munana. Akanta. Abatata. Sapa. Animba. Ichipita. Ndiyaniko iwewe? Ndiyaniko? Hatisi kuzvinza. Wanoramba, wachitora umwe mawana, wachiisa mudzimu, Ndiani iwewe? language yautaura hatisi kuziva. Hatidi kuendera. Uyu kanhukadzi, hatidi kukaembera. Kamunhukadzi, ndinogara pakati ndiri munhukadzi. Ndinenge ndiri munhukadzi. Ndinenge ndiri munhukadzi. Ndakaparei. Isha ndakajha mukati mumusha. Ndakajira mwana. Taura chikorekore. Wangu ndakajaniko mwana. Ndini nhengi. Ndakajaniko mwana. Kana usiri mukorekore uri chitaura zvauri chitaura zvauri kana usiri mukorekore kana ungori mumwe munhu taura Taura chidawo chako tichizive. Taura. Ndikapanga wani. Iyapanga mina. Apanga wani. Ziwezo. Taura wani. Ndikapanga wani. Aziwe shona. Taura Taura shona. Ndomtauro wacho bahere uyo. Andomtauro kwenye here uyo. Kwete. Taura chikorekore. Taura kukuita. Chikorekore ndo chamakaona muno. Handi. Ana sekuru, makambozviona kana wavaka musha wako uchigara pana umwe munhu anozokuwakira imwe imba yokuti iwe bva paunowaka uende apo kada kuwakira. Handiti asekuru wako umba wakasindini handitizive ndakakubvunzai musi uye inini ndakakubvunzai musi uye tiri ikoko kuyi ndakati imimi vakaisa vachira yamuchape
wakamisa makati zvinababa. Oh, ng'ombe dzanga dzakajiwa nani? Ini handidi. Kana ndabhadhara munhu achindikapondiwa. Arege. Bonyarara emchembere. Tidombotaura nememberi papwe. Shungu. Kuchataura shungu. Shungu. Makawedzera. Nyepeteka. Namata. Amai. Unapanga wanini? Sekuru. Unapanga. Kutawa tu. Azvinje baisa sekuru mototi tulikira. Mototi tulikira. Ati. Kutaura zvimwe zvikawani. Chapata. Ndikukutama. Takatola kata. Ubaba takana. Mama takatata. Takapotaka. Upoteke. Upoteke neti. Apotakatata. Akapotete. Apakabana. Imina. Inapanga. Inapanga mina. Inapanga wani. Kupanga kuraira. Kupanga kuraira. Kamchinza umunopalima. Wana makaberekawo. Inatenga. Yoze mbinawa. Ndakatenga minda yese. Namba matrazo. Ndova matora zvese. Inapanga ini ndichikudzai ndichikuyairai. Kuti ndisiani? Kuti ndiani? Nakudzai mama. Ndinokudzai ndichifamba. Ndifamba. Asi mimi unanigarira. Amberi kangu. Amberi kwangu. Kumberi kwangu. Inapita. Ndichimangara. Ini ndakauya ndichimangara ndichiona. Imimi ndokurongana kutivhara. Vara nemushonga. Kuvhara nemushonga. Kundisundira kunze. Makandivhara mukandisa kunze. Uriani. Muchindirangana. Uriani kwewe. Uningirana nini? Iwe hama yangu. Iwe hama kutani. Undira mutawa nini? Kutita mutawa nini? Nini weyu. Anzi muriani ko werudzika. Muriani. Atisikuramba asi uriani zita chete. Kana kuti muri bambo mukuru. Ndi bambo mukuru patanga kutaura. Ani ndi baba. Andoko katanga dzinza renyu ba. Zita ana kududza. Kwaye kukatanga dzinza kuti vari vakuru wedere vakudhara kana ndizozikwerere kana kuti wana wenyu wakaenda wana wacho mazita changu chatikuda kutiwirirane titaurire zita renyu toenda kuteketuta kuti nini ndiri mudeho mimi vaya mimi amazhangu muri kuzvarwa nei? Vari kuzvara nemaoko here kana kuti nemakwenzi? Vakundiyemeya vanhu vakundiyemeya inini handisiti nazvano kana zvivo kuti inini ndoita sei inini Sezvakutora tikuzvingasi kuti taita ngoziva munhu wacho zvinoka vari kuda kuziva kuti imimi ndimaniko? Muri bambo here? Muri bambo mukuru here? mushandi mhanyi chikamai zvenyu imimi Taura mucha imimi yatanga pedza shungu tanga kutaura nhoroondo yake mukutadzira zvakanyanyisa hama changu mukunivhaya hama changu
takuzirai nhasi takushikutambirai notaura kamachinda aiwa mukatitaurira zvakanaka kana ndibaba kana ndiani tinokutambirai zvakanaka tidurire chete kuti ndini nhengi ndauya hama dzangu musaite shungu ikanyanya munotaura kuti ndini nhengi ndaneta inini kani hama dzangu ndakakutajiyeiko inini ndakakutajiyaishiiko hama dzangu ndikutauya wani ipapa muikubvunda zvenyadzi mukundijiva imi mukuda kutondindwa futi ndakabvira kutauya ivi ndakauya makandijinga ndaneta nokujingwa inini ndaneta nokujingwa hachi kuti ndiuyeatuataure wega ezvitazoitwa pakuti mukandidzinga saka tienderere pamwe chete vakutaurireka akandivhara nhengichinyanya kuchiita shungu urega kuita shungu maningi kutitaurira ka hatisi tese asi kuti tichinyarara manje nyarara yako matinzo mashawira ndiyakuti njiyatiti ugamone uchinye chokwadi mashawiraya aneta kundibatira pawachaiye ininika handichichina machawira wangu ndokutenda chawira iyo ndikutochea kuti ndokuitira ichiko machawira ugamana ndichinga inini ugamana ndichinga ndadiko ine hama changu ndibatire iyo wani ndakakuti ndaikubvagayo kuti hama changu ndibatire iyo nauya hama changu makundirongera zvianoshuwa kundirongera changa hama changu ndakauya wani ndikutauya cheche aiwa mkoma usate hasha madzisawira tauya kuzopa mafembo ipichami njenjie tauya kuzokubvisai madzisawira vakuita pechepeche kudakubaira minjo pechepeche kuti tambirei madzisawira ndikubaira nini nati ndakuda kutauya manje ngaitikupe mafembo chawira ndipopa awa tauya madzisawira ka ndipopa awa chawira chibatai mafembo ka uda kutauya tiende tese tifembedzane tifembedzane chawira wangu ka aiwa mukuona takuona inhari takuona inhari takupe madzisawira Ngatidonhodzwe ivi mutonhodze shungu dzenyu muwane kuvapanga vaduku venyu ava. Marume, ndakuda kuchikuja imani ndakukupe mukana wakupedzisira makaita zvokutamba nenika mubyenyu ndakachakatika yoere ini kuchakatika inini ndichiti tibatirane chevana vemhuri ndichida kutununga mhuri yenyika asi imimi unondibata kuti ndakosere kuoko ndapiririra ndichikakanura ndikasanzewa chawira napangachawira akuzviona kuiona minzese ukuyaona madhogeza ukuona zvese wese angoda wese
Ai ndikutsvekenyo chapano Mwari. Ndatiaya. Saka nhasi manje ndauda kuti tichauya kuti imimi hama dzangu ndibatsireniwo. Inini ndiri kuzororawo. Musatambe mimi kubva 1976 kusvika ipapani ndichitambuya shuwa. Uri papi nokuti munhu ana kuigwa. Ndiri kutaura Ndira magamba bazo tichitaura zviye. ndichienda Ndatogamba kai. ndichivuya ndangadaaiwa futi ndakabuda baba kusvika umu ndokudzidziwa futi kuti mpompompo zvanakira mukoma manje wasvika pano homwe muzukuru wako hapana chichadisturba kapa ndakavuka kuti pecha ndaida kuti imi paya pahomwe yangu yangadasvika ndaida kuti tidzana inini ndiri mwana wabhiriji inini Very good. mwana matimura takazvawa tiri vatatu. Baba vangu vakazvawa vari vatatu. Mazva nehanzvadzi dzavo tatu. Isusu takazvawa tiri vatatu, vakomana vaviri, musikana mumodzi. Ndizvozvo ndakakuudza ainini ndakati ndiri kuda rega ndigare zvangu pamwanaka iyeyo kunze mwana wanoiti. Ndakati ndigare kunze mwana wanoiti akatina kana nhoyo hondo. Ndakati ndigare pahomwe muno munofunga kuti ndiri kutamba. Ndakagara pahomwe yekunze isina yuzivo asi hama dzangu makafirira kutoya zvinhu makandivhaya makakundira mwana uyu kunze. Inini makandibvisa kunze ndakaenda mwana uyu angandiri ndakashunguyudzwa inini kunze uko pamwana uyu kuti ndibve inini ndanga ndatovhuya zvese. Apo pane makamera musaende pamberi pawo. Kuti zvibude zvichei makandibvaya imimi makandibvaya. Ndino ndangoti inini zvichinei mashawira ndibati mwana wangu acheketocha mwana wangu ane shungu neni mwana wangu ane shungu neni Devi kani une shungu neni mwana wangu ndokuitireiko iwewe ndokuitireiko mwana wangu iwewe mwana wangu uyu mwana wangu Devuyu mwana wangu uyu mwana wangu Devuyu ane shungu neni mwana wangu. Unoita kuzara mudhara. Unozara mwana anenge ane chidori haati kuyaya mwana uyu tatichaita hani mwana wangu menu uyu haati kuyaya achibhiira asi mimi vaning'ina vangu ndakakuchiyai mui ndichiti musheri muchiibatawo zvakanaka asi munoitegee kudai chiwere vanin'ina vangu katoto ndinokutenda munin'ina wangu ndikutenda katoto ndokutenda munin'ina wangu uneni munin'ina wangu saka nhasi manje munin'ina rambai muineni muchandisiya ndauya pahomwe yangu imuzukuru mwana waDhevi ndakamuudzwa kuti mwana waDhevi pechapa ndaishunuruka ndichiti munhu agona kuti ai kufoma aiwa ai kutaura zvichiita Ndokoma asi zvokunzi kana kuti waita zvokunzi kwai ndikapinda pano magamba akubuda kuti zvakaraya zvanaka mudhara ndozvataida izvozvo kuti uye godzi we kana uya weka unopa runyararo pamusha. ndini munin'ina wenyu ndini unondibatsira hema pawana tachibatsira pese pai uni munin'ina wangu zvese zvakaitika zvese tachibatsira wana
zvanga zvaita mukoma wanga wakauya kapa wataura pai saka papa panokanganisa wabereko munhu uye manje ndo akaramba iwe wanga watogodza zvino kudai ukatanga nokuuya pano muzukuru wako kudai dai zvikapera ka Mapawani ndiwe ba mapawani ona kama ndingini imini mesha munojiwe kuti izvi tiwe yopawani munoziziwe musatoya kuwanda kwejinja kana kukuya kwejinja izvozvi hamuna kana kubatana hamusi kuja vana kuti tiri vamwe chete imosveko nditakandibeka naimuhande imimi makundizvaujawo kudai makuti zvamuwana bata dzake nini ndauya ndiri kuda kutaura nokudai mukoma tokudai mukoma ndozvaurai nhuna dzenyu mwana muzibude ndaurai shungu dzenyu zvese nini shungu dzangu ndiri kutaura ende ndine mashoko akawandisa haatoperi asi ndinoda kutaura zvokuti mundibatsirewo kozi pachawira hangu ndino matenda waneta wabva kuyefu wachindibatsira tarisai muone chete mushati kutambe here ndauya zvangu ndakauya pamuzvukuru wangu ndaona ndajingwa handiti ndobva ndaya pamuzvukuru wangu ndichisvika pamuzvukuru ndakatanga kumupa egezambo yangu anozviziva muzvukuru izvozvizvika anga asichayaya ndichimuudza kana ipapapaka zveshe ndakamuudza ndichitauya achitoti indinika asekuyu ndikuda kukutakuya ichangu ndakati waita basa muzvukuyu akake muzvukuyu wangu saka nhasi muzvukuyu uyu ndiri kuda kuti aende kunonditoya anonditoya muzvukuyu uyu kwandakafira shawira vhura njira shawira ndivhurire njira shawira ndiri musango izvezvizvika nditori musango chaimune huswa ndomandiri ndiri kuda kutoti shawira vhura njira itione ita uchindionesa unozivaka ndakafira kwacho ngoma kurefu manizwa tazvinzwa kwandakafira dzoka pauri katifambe newe kausitse ndiri muchesa ndiri muchesa nechepapi muchesa kumugano uku kurushinga inga uku chesa kuti nditaure nekuti nyaya yemagamba iyi ndo nyaya iri kunzi tiri kumhanya kumberi asi ndo zvinopinda mudzinza zobuda futi tiri padzinza paya tichibatsira kuti iwo magamba akarwa hondo abude nai ndo mabudiro anoita atinoti zanu handi ndo wedhi raitaurwa here muhondo kuti tiita zvezanu zanu ndoga ndizvo takabatana handi pamberi nekubatana pamberi nekuhwa hondo pamberi nababa mugabe ndopake paangari musangano handikusiyei vana vezimbabwe kusvika takunda ndakasvika pakuparara ndanga ndiri keputeni inini ndichiita gurupu inini ndinonzi kamiripiri muhondo noreka kamiripiri zvaita remuhondo ndinikomurati masango mandikangamwe ndinikomurati masango
Ndipapi toenda kune Mapfupa tovaratidze Mapfupa kuti apa ndoparereti saka ndo zvatikuita udunhu ramatope vonyararidze sekuru avo vamboenda tange nemumwe sekuru avo hanti amatimura pamusoro esekuru handimbomirai titaure nomuzukuru yenyu mucheza nyakasikana varume zvibharapadzo zvekutaurwa tichifambe nazvo ndiyo poindi pasai ari kudari padhuze ndiri kucheza kupurazi rama mari manzira pamarimanzira kupuyazhi kwamarimanjira ndiko pandii kupuyazhi kwamarimanjira uku inini ndaifamba nechoka ndichifamba nechoka tichienda nechoka tichienda inini ndakabuda nemunin'ina wangu titu ndakabeka hedhiyo yangu munin'ina akadzokero wangu akajoka inini ndakashaya inini ndakazvopfuwa wakatemerwa kupi inini ndakanga ndiri kubasha kuhayaye ndakaona vamwe vachienda kuhondo inini ndakaita shungu ndakatisha babasha ndakauya kuno kumusha ndakasvika inini ndakaudza mukadzi wangu kuti ndafunga kuenda kuhondo akandiyambidza akati unofunga kuti ndinoshaya ndani wakaenda kuhondo kwawakapfira ikoko ndakati kowamwai kupfai kuzvida heye inini ndiri kutoenda akandibata akavhaya dho inini ndakachoya dho ndakabuda ndaigaya padongo apa ya ndizvo zvomukoma chaizvoigaya ipapa mukadzi wangu anonzi wini nyazvoma ndiye mukadzi wangu ndakamushiya ane mimba ndakazvonja kufamba kwenguva ndakauya inini ndakauya yemana akandiona pandakauya inini ndege yakatendeya ndichida kuona mwana inini ndakabva ndasvuduyuka asi ndakatumia zita remwana amene kuti ndiyo yaakapiwa Witness mwana wangu handimuziva hangu asi ndinoziva kuti mukati ndakamusiya nemimba inetu manji inini mukadzi wangu ndichimusiya ndichienda ndakabva inini Witness uyu ndakamutumidza kuti anonzi Witness kuitira kuti jinja yangu isazonetsa kuti mukadzi wangu aita chipfambi asi inini semimba yandaiziva ndinini isati yakuzvikana ndosaka ndakatumidza mwana
kuti anonzi witness ndakaona kuti inini zveshuwa hondo ndakatiyaya nepandaigona mabhesha akawanda ndinozvikana ende vanhu vakawanda ndakawa hondo inini ende ndaizvikana kuti ndakaenda nechinangwa inini nemunina wangu Joramu takazopayadzana kumberi iye akaenda neimwe guyupu inini ndakashara neimwe guyupu ndakatanga kutungamirira guyupu ipi iyoyo ndokubva inini nengirikina ndatanga kufamba tichienda kucheza kuyushinga takasvika uko kuzasi kwenyika uko tichienda tichiwa hondo ndava kudzoka inini ndiri murushinga ndakatanga pakauya hondo tichitamba makasa takatoidza tichiti tapedza basa tamboita se tambobhomba ndipo pakauya hondo iye yakangouya sho ndipo ndakapfuwa gumbo ndapfuwa gumbo ndakatadza kufamba ndasi ndakamboshinga semurume ndichifamba ndakafamba neumo musango mumajokotswa ndanga ndine shamwari yangu yainzi kapitawo angari shamwari yangu andaifamba naye mumwe wacho kapitawo ndio yanga izita yake yemuhondo inini ndichinzi Kamipi inini ndokufamba ndikati shamwari ndifunge kuti inini wendo ndichakunda shamwari ndiri kukushimbisha ramba wakashinga shamwari kapitawo usamire nendima rambai makashinga vakomana tichakubatsirai inini yamwe ndakakundikana asi tiri kuonekwa nevadzimu wedu anambuya nehanda nanasekuru kagumi vanesu muno munyika medu tarisa maziso avo haasati achena achine ropa ari kuchema misodzi yeropa ndakamushingisa takatanga kufamba ndichikamina tasvika apo pakakovapo takayambuka inini ndanga ndakuwadziwa negumbo ndakati shamwari kupayaya kwangu ndiri 1 kuinani iwo unosara uchiendera mberi nebasa ramba wakashinga kufamba nepapa ndakamupa ukuyu ndakati inini ndafunga mwari akandikomboya navadzimu ndiri kuda kunobuda kumusha kwangu kudhuze ndakapinda neapa ndinoita sei ndinobuda iwewe chienda kubasa ndizvo zvatakavinga ende takawirirana amai nababa musandicheme kana ndafa nehondo amai nababa musandicheme kana ndafa nehondo ndinenge wasvika kuwira nyika Zimbabwe pamwe chete nevamwe amai nababa musandicheme kana ndafa nehondo ndinenge wasvika kuwira nyika pamwe chete nevamwe
ndachizvishingisa ndakazviudza kuti ndakazvipia. Inini hama dzangu dziriko nyangwe ndakafa. Asi hondo iri kuenderera mberi. Hama dzangu dzinosara dzichitawo tekova kuwana dzichita dzichichengeta. Ndokuyenda ndichifamba ndakabvarura trauzi rangu ndakasunga gumbo rimwe chibenga ndakasunga gumbo ndakatanga kufamba. Asi inini kufamba kwandaiita pakanga pane munhu aitonditeera. Inini handina kuurayiwa nemunhu muvengi wehondo, asi inini ndakaurayiwa nemuvengi wangu asiri wehondo. Asi tese tiri pai, tiri musango. Muvengi wangu uyu anga ane chekuita. Muvengi wangu uyu anga ane chekuita. Ndakateerwa inini kuno kumusha kudzinza rangu kune munhu muvengi akachiva mukadzi wangu inini. Ndokubva ndateerwa inini ndakaurayiswa nemunhu akachiva mukadzi wangu. Vanhu ava vanga vari vakapandukira nyika vanonzi madhiyei. Ndivo vakapanduka vakanditeera inini. Ndakaita sei? Ndakaurayiwa. Ndakajamba waya. Ndichijamba waya ndichipinda muchesa. Ndapinda muchesa ndipo pandakati inini ndirega ndimbotora kuzorora ndichitarisa kuti pandingawanewo mvura yekumwa here ndichifamba. Ndipo pandakati inini rega ndimbozorora ndakazembera. Ndipo pandakarowa apa hama dzangu ndakamboti rega ndishinge semurume pekuti ngapandakarowa apa ndakamboda kuita sendafa. Asi ndakada kutarisa ruoko rwanga zvisina pawa kuti ndibate futi ndidzorere. Ndipo pandakasimudza musoro papo pakafira. Ndokuyenda kwemhepo yenyu unoda kuzwa nayi ndakuyendesa aiwa ndazvinzwa ndapinda musango rine shumba amaina baba ndicheme kana ndafa nehondo naudza ndaitsanangura ndikati nguva yandiri kuchenesa matunhu neivo vakomana vari kubva vauyawo zvakare. Vandiri kuchenesa musha kana kuchenesa midzimu inenge yakatadza nyama dzavo kwete mhepo dzavo. Nyama dzavo kana dzakatadza tichienda kunochenesa. Neidzowo mhepo idzi dzemakomrade dziri kubva dzachemawo kuti zvamachenesa ako isisuwo panguva tinenge tichida kuita ivo vari kubva turi kwavo. Kureva kuti vana venyika yeZimbabwe ngatibatsirane zvikuru sei kudzosera vana vakarwira nyika ino yatigere. Ndanofunga comrade vataura zvava vataura kuti vakasiya mukadzi wavo aine mwana airi nhumbu kureva kuti mwana aripo. Comrade vairwira hondo, mwana akasara ndiye uyu. Kureva kuti nhau yandiri kuita asi kuti ndiri kukampena asi kuti ndiri kutaurawo chokwadi. Ndosaka muri kuzoona ropa remacomrades aya asina kudzoka munoisiya mumakembi mune vamwe
mhepo idzo dziri kunetsa kureva kuti vamwe wavo vakapuwa chicho chavo kureva kuti maovheti akapuwa pawo makwati ko ava vasina kudzoka vakatsakatika asi chawairwa ivhu ratakagara nadzo kureva kuti chakatungamira imhepo dzamanzwa vachirevedza zvakare ndidzo mhondoro dzimwe chete matsimba atiri kufamba nawo emaziteteguru edu aiwa ndingati ndiwo padiki panangoti ndainditaura iyo ndowachataura kuti vari kuda vapi ndovazorevedzei nangoti ndingotaura ine zvinangwa ndeizvi asi idzi dziri kuzokwana panguva yekuti isi tiri kuita izvi nekuti mhondoro kana ichichenura iri kuchenura nyika yese hainaka iri kusarudza ndosaka muchiona kana dare rangu auya handinawo ndinosarudza ane mari neasina akadini uya mudare aiwa ndatinda zvino kana kune vamwe kutaura zvinhu zvinosuvisa asi chatiri ngati aiwa madzimambo kunetsana kwenyuku tinokupedza kusvikira vakwirirana kusvikira tataiwa ikatipedze mhepo zvakare iri mudzimba menyu vakataiwa huyai tikaenda pamambo matope ipo ndopatiri nai ukataiwa zvinonetsa mudzinza kana kuti mudzimba vana vari kuchema vabatsirei musati maenda kwamambodziwa tikataiwa kana matititite izvo titiite sapa kuchenesa pateta kuita mumusha nimwe misha ine magamba semisha yamaona kudai tichiti tichenese musha gamba robva rabuda asi mabudira raita nekuti rinofambawo nemhepo zvadaro tinozotora mashoko acho ari kutaurwa negamba kuti uri kutiko urondedzera tofamba wotiudza kuti aiwa fambai magwara akati kuti tisvike pandirere urivedza kuita mhepo yabatira kumwana zvadaro isu vemhepo hatibati mapfupa takuchiti totomira nhume inoenda kune vanoita zvemapfupa kana taona zvishuwa kuti parere murume uyu ndipapa toenda kune mapfupa totaiwa tine nyaya yedu yatinayo yatabata iyi inoda kusaidhi kwenyu imi mapfupa voita zvavanoita isu chedu kuratidza chete hatibati pfupa tavaratidza voita zvavanoita kuti zvisvike kwazvinofanira kuti zviende tiri mununuri chete bedzi unozoona vamwe vakutaura aiwa vakuzooneka vakuenda kunochera mapfupa he vakudii aiwa isiwo zvatiri kuda isi tikuchenesa musha amambodziva namambo matope zvino tiri pakuchenesa mhepo dzemagamba dzibva dzabatirawo zvakare ipapa kuti aiwa tikusiyeika nekuti tiri rwendo rumwe chete tofamba navozvo otiudza kuti aiwa apa ndopatiri totora vemapfupa tovazivisa kwete kuti votaura kuti aiwa tazoita zvakati zvisirizo ndozvatinenge takuti aiwa kanhai machinda isu toda kuenzanisa bedzi ndo matauriro atoda kuita nekukuudzai kuti aiwa isu tiri pakuchenura nevavo vakaromba vachipinda mumakomba vosunungurwa vorega kudeura ropa rirambe richideuka kwete tazviramba isi vemhepo tikutaiwa ngatikuchenesei muite zvakanaka vana vangu magamba atinobatawo ayo tutaiwa
vanoita nezvemapfupa tovaratidzawo kuti aiwa penyu apa nyika yosununguka. Toziva kuti kune vamweka vane guhwa vanotara pasina kuswera chete. Ndozvandinoda kungoedza kungotaura chete bedzi. Nekuti musha uno watauya ndo musha wenyoka yakaonekwa yakaruma mukombe wemvura. Ndo dare ratanga tafambira kuti tigadzirise pakati pano masuo uno comrade wavo watanga kusvika ndipo. Chati kugadzirisa musha na iyo aberekwa futi papi. Saka mhepo iyoyo hairege kutaura kuti iri kudo futi kuchenuwa pairi pasango papi ipapo. Handiro nai machinda ndinotenda ndini Davidson Matimura anova first born yajaji Matimura. Baba wakaenda kuhondo panova pano nhauya ndikambotaura mukati mekunzi pamba pake pawanikwa paine nyoka yapinda mumba ikazoruma mukombe. Ndinotenda kunana sekuru vandibatsira zveshuwa. Baba vakambobata mumashure bati vakazongoti zi pane imwe homwe inova hanzvadzi yangu yokwababa munini. Saka zvava zvichindinetsa pese apa nhaurirano nozviri kufamba mukati menhoroondo yemuno mumadzinza kusvika muno mumamatope. Ndanga yakutondinetsa panyaya zita yekuti ndakaromba but ndachingoti chandiri kutsvaga inini inhau yekuda kuti nditsvage baba pavari ndivafukure ndivaite chiwanhu chedu ndivaradzikewo anga vari mapfupa acho. Ndo panochinangwa chandiri nanhasi kushayiwa, asi ndo zvandiri kutsvaga kuti ndivawarire kusvika ndaita izvozvo. Zvizhinji ndosiyira mukati memi vari mukati mehurumende muchindibatsira. Nana sekuru ivava ndiri kuda kuti vatondisiyirawo vandichenurira iri dare kuti svika ndibudirire pane donzvo rangu randiri kuda kuti ndifukure baba vangu ndovaise mukati memusha. Ndatenda. Ini Austin Matimura, second born yajaji Matimura anovaka mhiripiri. Mudzimu wangu uchitaura panguva ine yatabva iyi. Ichibvuma zvakare kuti ini ndindakaona nyoka ichipinda mumba kusvika taiuraya nenzira yekubhoirisa mvura. Saka izvi zvandifadza kuti mudzimu wababa wangu uchiri kungotaura pale zvino. Iko zvino simba rachona taonaro nekuti zokuti isusu tikuendera mberi tichinovafukura uchesa nyakasikana kwavanova ndiko kwavari. Tatenda. Ini ndinonzi Witness Matimura, last born comrade wangu achitaura. Ndingokumbirawo zvangu kune vese vari kuteera chirongwa ichi kana kuona paizvinezvi. Baba vangu zvavakambotaura vadzoka zvakare tichikumbira kunana sekuru. Dai maramba makadaro kusvika ndanoona parere baba vangu. Panda hangu yakawanda. Hongo muri yeZimbabwe ndofunga mazvona mazvinzwira zvinonzwisa tsitsi. Ndo zvakaitika kuhama dzedu dzakaenda kuhondo. Asi panhau yanhasi Chiyera. Ndaifungidzira kuti vanhu vari kuenda kuhondo vari kungonourawa nemabara. Asi manzwa mufi achitaura kuti inini handina kuurawa nebara. Ndakaurawa neukama. Ndakutotya kutaura Chiyera nekuti ukama wachagona kunge ari pano, ini mhuri yepano handiizivi. Asi hanzi ndakaurawa nechi? Neukama. Munhu ari kuhondo. Ipapo ndatadza kunzwisa kuti akaurawa munhu akabva kunogwera kanomuuraya kana kuti akarowa njuga dzake dzemushonga kuti dona uri ikoko. Hanzi fakaipa shumba kozi inini ansani ndambosa musu yanga ari muDA. Akamuuraya aimutera akanga ari muDA akanga achiva mukadzi wake. Naizvozvo asika ipapo ndo panonetsa hanzi anga ari muDA akachiva chi mudzimai wake. Saka akaziva sei kuti munhu ari kutambura ari panzvimbo yakati. Ipapo
unenge singazivi nekuti avati vanga vachitiza vachibva kupi kurushinga akapfurwa gumbo asi mainzwa kanhau hombe ndeyekuti akaramba achiti endai mberi nehondo ndozviziva kamuri yezimbabwe kuti kune vese vari kuona chirongwa chino tinobva kumapato akasiyana siyana vamwe ndeve triple C vamwe ndeve ZANU-PF vamwe akasiyana siyana mapati ndakanzwa mumwe achiti hanzi sei maakuita chirongwa ichi munguva yemaelections vakufungidzira kuti icampaign asi izvi kaizvi zvaitika nekuda kwekuchenurwa kwenzvimbo kana manzwa imimi zvakare manzwa achiri pamberi naMugabe vaMugabe vari kupi ndopandabatikana ipapo kuti achiri kufunga kuti vapenyu atori muhondo handiti mapaona saka muri yeZimbabwe haisi nhau yeZANU-PF iyi haisi nhau yetriple C tiri kutaura zvakaitika munguva yehondo mhepo yabata mwana wevhu anofanira kuunzwa pano pamusha kuzovigwa so muleZimbabwe ngiyathemba libonile lapha idlozi leyo umuntu wayelwela impi wayelwela iZimbabwe phela ukuthi sithole thina uzibusa ukuthi thinochiyera size sifike sihlale sibe ngabo born free ngiba abantu bangikhona bona laba ababesilwa so muleZimbabwe lincade lilalele oncade likhangile kade senza ukuthi bona empini babe silwa njani wachasisa ukuthi wahamba njani kuze kufike ekufeni kwakho ukuthi wafa njani wakhuluma ngendlela akade ekhuluma ngayo uthe kudala kusabusa phela ubaba uMgabe upresident wethu lwana wasithiyayo wayenza khonokho ababekwenza empini okutshengisela ukuthi yena ngumuntu ohlezi lidlozi oledlozi elilokhe lisibone ngani lisempini so muleZimbabwe lokho akulani le campaign umuntu nje lidlozi njengokhulu wakho ukuthi ikhulu lakho nxa wafa kudala angikwazi kungakabi lamafoni ayisikho into nje ezitsheneyo ufunga mahanzwa futhi achiri pamberi nehondo anga ari tori munguva yehondo naizvozvo ashumbanisa ndavenyichera ndikuona kuti ndanchida kuti vanhu vanozoti icampaign sekozi ichi munhu angachira muhondo zvinofanana nasekuru vako maybe havana kuenda kuhondo maybe vakafa vechifudza mombe imimi hamusina mombe saka zvinosiyana kuti iyi muri wehondo wesekuru wako achifudza mombe saka hakuna campaign iripo aiwa chera ndotenda zvikuru nemashoko enyu muri yeZimbabwe ndofunga chirongwa chatakupai machinzwa asika sekutaura kwataita handiyo program yatanga tainga pano makanzwa vakomana vachitaura vaya vachitaura kuti inini ndichingodzoti baba vangu vadzoke mumusha ndofunga ndo mhepo yabva yasvikotanga nekuti gamushira asi nhau yatainga pano sekutaura kwatamboita ndenyoka yekuruma mukombe naizvozvo muchirongwa chinotevera muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatiri kukunzirai kuti kuinga nyaya yakatongwa wani shoma inini nhasi ndiri kunyatsoda kutaura taura yenyu ndikuti unoziva kuti isusu spiritual world yedu sevanhu vatema inonakidza sometimes kune mwana asina kona baba but nhasi ari kunzwa baba achitaura naye zvinonakidza ka even usingamoni but zveya zvekuti mwana ari kutaura zvinotombondinakidza ini zvandirwadza zvinorwadza but at the same time zvinonakidza kuti at least he is not dead, he is dead but not dead saka ameno chikristu netsika tinodzoka ikoko zvobva zvatotivhiringidza kuti tiri kutora gwara ripi muri yeZimbabwe senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva ama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva ama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.